Ndine mhuri 10, vasikana 4, vakomana 6. Mudzimai wangu unoshanda ari village health worker. Ari kushanda ari muwatch under plan. Yakanga iri pfungwa yedu ini nemudzimai wangu. Kuone kuti mhuri zhinji dziri kupere kufa ngechirwere. Tanga kuita mwana wekutanga 2003. Akarwara nebiripiri. Akashaika ine 10 months. Ndikazvara umwe wechitu gore ra 2005 akarwara nechirwere cheflu akashaika aine 9 months ndikazvara umwe 2006 aripo ndikazvara umwe 2008 akashaika aine 11 months akabatwa nechirwere chemalaria. Why vanenge vari muchitendo vasanga vachionewa dzimaiwa kuti aende kobatsirwa. Chinondisimbisa upenyu. Saka ndane 2 months mimba. Saka ndakangouya mwedzi wechitu ndichikutanga kupinda mugarden munomu. Ndakatariswa mimba yangu kekutanga nenanhasi. Saka ndakaona kuti zvakakodzera kuti ndinobatsirwa pamwiri pangu pachotanga kugarden kunana mbuya nesi. Ndobva ndauya kuno kundobva ndataura navo kuti tiite zvesecret. Saka murume wangu haazvidibo kuti tiuye kunoko. Saka tinoita zvekuti kana vanhu vakuziva kuti tamugarden munomu tinotsvaga kumwe kwekuenda kunotarisirwa. Ndiri kufara nekuya kugarden kuno nekuti ndinoziva kuti ndichazvara mwana wangu aine utano uye maiguru vangu vakauya kunoku kuzoningirina kuzojoina zvekugarden kuno kuva nevana wavo 2. Saka ndiri kutarisirawo kuti ndichazvarawo mwana wangu andinobata. Ndikazvara matwins andinawo ikozvino izvi gore ra 2010. Ndakati ndakaona zviri nani kuti ndiuye kuzobatsirwa kunoku ndichibatsirwa nenyaya yezvirwere zviri kubata vana nemarid mother yedu nemaheath workers atinoshanda nawo kuno kuno kuchipatara ndichiuya muchihwande sazvino izvi ndichiuya kubatsirwa kugarden kunoku ndizvo zvandiri pari nhasi. Ndakabata vana vangu vaviri awa ndinonzwa kufara chaizvo.